Hapana kana unogona kumutsiura murume uyayo kuti no, iwe Chivhayo wauri kufamba naye uyu kauyu uri kukonzeresa munyika uyu ndiye munhu akonzeresa kuti vanhu vavenge kusviba kusvipa zanu zvachose kana kuti vanhu vavenge munhu kana kuti vanhu vavenge kana kuti vakuvenge kana kuvenga bato ndivo vaparadzisa bato nevarume ava varume ava kutamba navo chinondinetsera bato rezanu p f harina vanhu vari vanhu mamembers ezanu p f haana simba kumutungamiriri wavo even member of parliament even maministers chaiwo havana simba kumutungamiriri wavo even mavice acho chaiwo haana simba kumutungamiriri wavo even mawar veteran chaiwo haana simba kumutungamiriri webato rezanu p f vana mujibha vacho havana simba ibato ripi rinoita kuti mutungamiriri unoita masimba pane zvinhu zvese zvaanoda ndavadai bato rezanu p f vanga vane masimba vanhu ivava vakadai vachitsuuravo Mnangagwa kuti no vanhu havasi kuvenga bato vanhu vari kuvenga mbavha dzauri kushanda nadzo dzauri kufamba nadzo idzi tinotoshayiwa simba rokuti titaure sevana vezimbabwe nenyaya yekuti tinotya kubatirwa pfuti ndava Mnangagwa wacho imhondi kababa wacho ibenzi imhondi tinotya kubatirwa pfuti saka tinotaura ukada kuti utaure unopfurirwei hapana kana unogona kumutsiura murume uyayo kuti no iwe Chivhayo wauri kufamba naye uyu kauyu uri kukonzeresa munyika uyu ndiye munhu akonzeresa kuti vanhu vavenge kusviba kusvipa zanu zvachose kana kuti vanhu vavenge munhu kana kuti vanhu vavenge kana kuti vakuvenge kana kuvenga bato ndivo vaparadzisa bato nevarume ava varume vari kutamba navo ava ndivo vakuwadzisa bato varume ivava ava eh. Chinonetsa ndechekuti vana Chiwenga kuti vamuudze havagoni kumuudza direct. Vana ndigirikini vaya vaya vese vakomana vemuhadhi kuti vamuudze havagoni. Maovheti chaiwo kuti ataure chokwadi chaicho chaizvo havagoni. Vana muchipanana chimbwido. Even masoja chaiwo haagoni kutsiura Mnangagwa zvaari kuita. Havana simba masoja. Nekuti pane mitemo yekuti varizve mukuru wemauto varizve mutungamiri. Chimutemo chakaiswa chiya chekudzvinyirira vanhu chiya ichi. Kunana South Africa mauto ane simba. Mauto haasi pasi pebato. Ari pasi penyika. Kunana Botswana, kunana nani kune dzimwe nyika kwese uko. Kuti president sure unoita zvauna hauna kana munhu anomutsiura. Vana veZimbabwe vanoti izvi zvamuri kuita hatisi kuzvida izvi. Vana Tagwirei ava ngavasungwe. Vana Sakupwanya ngavasungwe ava, vana Mwonzora ngavasungwe, vana vana Tshabangu ava. But president akangomira chete akati havasungwi vanhu ivavo ende havasungwi. Zaki chai chai haina simba kuofisi yapresident, haina simba kuZanu PF Zaki. Vaisirei audio mawadzo kwaina baba Chinogure, vanhu veZaki ndimi vanhu vane huori hwekupedzisira manje. Hamuna kana simba, musanyebere vanhu, munonyebera vanhu imi. Munosunga vanhu vaba huni kumakwerekwesha kumagwenjero kwete kuti vanhu chaivo vasvinu chaivo chaivo hamuwasungi pakunyepa chaiko. Where is gold rakashaikwa pabhengi renyika apo? Rakaenda kupi gold iroro? Rakaenda kupi gold iroro? Gold rakashaikwa matanzi nematanzi, but Zaki haisi kuferefeta nyaya yacho. Saka imoti kwai Zaki yakanaka, Zaki zvinoziva, Zaki hai, Zaki yakadai so. Ah, kusunga makanzura hakuna kushata, but ndo basa reZaki chete here rekungoteedza makanzura chete? Makanzura huori, kune huori hukuru chaizvo chaizvo huri kuitwa hwakasimba. Wakasimba kwete mbijana bayo uri kuitwa uriko uori uri kuitwa wakasimba kwete mbijana mune zvimwe zvikamu nemamwe zvikwata zvakasiyana siyana uori huriko huri kuitwa muzvikwata zvakasiyana siyana muzvikamu zvakasiyana siyana especially mubato iroro riri kutonga racho iroro especially kuutungamiriri huri kumusoro ikoko maminista ake iwayo iye ED wacho ndo kune huori hwese huri kuitwa ikoko ndo kune huori huri kuitwa ikoko but hatisati tambonzwa isu kuti Mohadi akaferefetwa neZaki kana kuti Mnangagwa vana vake vakaferefetwa neZaki and hazvife zvakaitika and hazviitike futi izvozvo izvo munyika yeZimbabwe kuti vana vaMnangagwa vangaferefetwa neZaki kana kuti vana vana Mohadi kana kuti vana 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 Mutsvangwa kana kuti vana vana Kazembe kana kuti mauto angaferefetwa kana mapurisa akuru emapurisa. Zaki inonosunga munhu aba mbudzi kana kuti munhu uye atengesa stand ndiye anonosungwa. Nemasabhuku uku ndiye anotresa treswa uku. Nemaovheti pasi apa nevamwe vanhu vari pasi apa. Bato reZanu PF harina simba, vanhu havana simba kumutungamirira aripo. Kana makongresi anoitwa hapana, haisi sarudzo yevanhu iya yekongresi iya. Vanhu vanotongoenda vatoudzwa kumadistrict nekumaprovince kuti tiri kuenda kunotaura zvakati. President anoramba kutsiurwa nebato rake. President anoramba kudzorwa nebato rake. President unofamba nechikwata ne, ne, chembavha, chematsotsi, chikwata chemakororo, kuenda kuita, kuita makurukota, kuenda kune dzimwe nyika nana Chivhayo, kuenda nana Tagwirei, nana Sakupwanya, nana Nhingirikinawo. President unogara uchiita party nevanhu vaanoti maopposition, maenemy ake, vana Shabangu vanogara vari kumapurazi ukoko, vanogara vari kustate house, vana Ngonzora. President unotenda mukuru weopposition party kuti tokupa purazi nemota nokuti wagona chakati. Zvakambochidzana papi, zvikamboenda papi, opposition leader neruling party leader? Saka vanhu havasi kuwenga ZANU. Utsinye hwakaitwa naVaMnangagwa vachikutsira, vachibatsirana, vachideploya, vachibhadhara mari vana Shabangu nana Ngonzora, neutsinye hwavari kuita vachishanda nana Chivhayo nana Tagwirei, ndo utsinye hwakonzeresa ihwohwo. Ndo zvinhu zvakonzeresa chete, ndo zvinhu zvakonzeresa chete chete izvozvo izvo. Ndo zvinhu zvakonzeresa chete. Vanhu havavenge ZANU PF, kwete, but vanhu vanovenga zviito, because ibato ripi even muAfrica munomu rinongorarama upenyu hwekutonga nenharo chete, upenyu hwekuti kana rikadyiwa hadi kubva pachigaro, upenyu hweumbavha, upenyu hweutsotsi? How many people, vanhu vakapondwa pakukura hundi netype yevanhu ivavo? But vanhu ivavo ndo vamunoti vatungamiriri muZANU PF, vanhu vanoponda vanhu. Imi munoti nyika yakauya neropa, hamuudzi vanhu kuti ropa rakauya nevanhu, nyika yakauya neropa, ropa racho nderipi? Harisisiri reChimurenga, kwete, because kubva munguva yehondo machona vanhu, vatungamiriri vazhinji veChimurenga vakapera kuurayiwa, kwete nepfuti musango, asi kutorongerwa dhiri rekutoti watopondwa kuti varege kuzoona nyika yacho. Kukura hundi vanhu vakapera kupondwa, maminista mazhinji ezana akapera kufa, madhara madhara mazhinji akadzingwa mubato. 2007 Emerson Mnangagwa akakonzeresa kufa kwevanhu kusingaiti. Inofanira kunge iri in case, a big case inofanira kumusungisa, inofanira kumusungisa. But vanhu munoti kwa nyika ine mutemo. 2018 the same, vanhu vakafurwa mutaundi. 2023 makaona zvakaitika, maelection acho akaitwa chirabharabha. Wakaona kupi bato inonzi kwai rinongoti ukataura zveEuropean Union, vanoti European Union yakatiwenga, saka haa titeedzere yakatiwenga. African Union ikataura nzi yakatiwenga, SADC ikataura nzi yakatiwenga, Carter Center nzi yakatiwenga, America nzi yakatiwenga. Maorganization ari munyika chaiyo chaiyo, mamwe akasara achishungurudzwa after elections dzadarika, vanhu vakapondwa, vamwe vachigarirwa kumamisha kuchiitwa zeki fazi shungurudza vanhu kuvhota. Not free and fair election. Bato riri kutonga zvechimbavha, bato rechikwata chemakororo, chechimbavha, chematsotsi riri kutonga nyika. Nyika one muAfrica iri kutongwa nevanhu nematsotsi, negangster, nechikwata chemakororo chakabvuta masimba. Ende chikwata chiri kutonga even kuitwa maelection, kusaitwa maelection, chiri kungotonga chete. Ende vanototaura nokuudza vanhu kuti muchida muchingobukura, muchingohukura, tinongotonga chete. Kureva kuti nyika yedu haina maelection, nyika yedu inotongwa neone party state, nyika yedu haina mutemo. Ndo paunoona mawar vet vachiti kwai tinofora, vachinhingirina, vachifora, kuforera zvinhu zvakadhakwa. Ndo paunoona mawar vet achishungurudza vanhu kumamisha, kutadza kugarisa vanhu zvakanaka kumamisha, kumasabhuku nemachifi. Ndo paunoona vanhu vemachechi vachipiwa motikari nedzimari. Economy yaparara zvokuti kana Smith dai achidzoka nyika zvayakanga iri kuma 1960s, 1960s, kwete 1980 ba. Iko zvino izvi Zimbabwe yadzokera ku 1960 chaiko. Mutaundi muna 40 muya unoita sokunge uchaguburwa nemadhodhi uchidonha pasi uchifamba. So Nyika yasviba ichisina kana chimiro, mabuilding acho haapendwe, road dzacho hadziwandudzwe, hadzigadziriswi, chinyiko zvinhu zvese maroad. Vanhu vari kuita business rokuenda nana Chivhaya kunoita mabusiness nemaChina uko kuti waive vatengese land. Dhiri rinoitwa nomunhu asina kuvhoterwa navanhu, asiri kushandira nyika, asiri mupolitburo, asiri musenator, asiri muhurumende, asiri mugovernment, rinoitwa naChivhayo nderei rinotumwa maminista enyika aripo. Chivhayo dhiri anga anoita kunhingiri ndere iye ane rekodhi yekuti itsotsi munyika yeZimbabwe, which means chii chinonoitwa? Ungatuma mbavha here chidhumo kuti hande tese kuChina, kana masendeke kuti hande tese kuChina tinoronga zvatinoronga, iwewe ndiwe unenge uchiita zvebhizinesi, motuma masendeke kuita zvebhizinesi? Maminista muripo eZanu PF, maMP muripo, maembassy muripo, maadvisor aMnangagwa muripo. That's why ndati ZANU PF haina, haigoni. Vanhu vese vari muZANU, hakuna une simba rekutsiura Mnangagwa. Ada kuti atsiura vachona, uyu Geza ari kuzama kutsiura nokutaura uyu, makamupisira imba yake, nanhasi muri kumushungurudza, nanhasi muri kupikisana naye, mukurwisana naye, mabva mamudzinga mubato. Vasara varume vari mubato muya muya vazhinji, vana Mutsvango, vana Chinamasa, vaya vaya, vana Obert Mpofu vaya, vana Kazembe vaya, matsotsi makuru. Ndo matsotsi akabata ZANU kuti ndii iwayaya. Havanei nekuti Mnangagwa afamba nani kana kuti zvinhu zvaitika kana zviri kushoresa. Chavari kuda ivo kuprotectwa nokuwana upfumi hwenyika vachipuhwa nekubackdoor, nepasi pedoor, vachigadzisa matumbu avo chete. Ndava ZANU dai yanga ine vakadzi vane musoro, vane njere dzakasimba sana ningirikini Machakaire, Tino Machakaire uya uya, dai ine vanhu vafana vakaita sana Machakaire vaya vaya, ezvo muchamuona mufana uya uya dzingwa mubato mai manje uya, kana kurongerwa nyaya manje manje. Ana Chiwenga wavhurika manje iko zvino, tinotenda. Wakutaura kuti ari kutonga asiri ari muofisi, ari muofisi asiri ari kutonga, wakuziva. Vana Geza vazaruka manje manje iko zvino izvi, but panguva yacho vakashandiswa, vakatobisa ma4 million. Vana Geza vachibisa Robert Mugabe, vakashandiswa kudzosa Emmerson Mnangagwa. Saka mungavhaira henyu muri kukapishwa rukatyana unana Darwin uko, munoshandiswa, munoitiswa vanhu vekuDarwin kupasi kukachikoro uko kumashure kwenyika uko. Hamuna zvamunoziva maererano nechikiribiti chiri muZANU muya muya. Shandiswa nevanhu vari kudzungairawo zvavo, vari kutsvaga sadza muZANU, vanhu vari kwaMutoko pasi uko, kushandiswa macomrades mazhinji ari kumaruzevha uko. Ndava bhazi rinosvika manheruka, zuva rese munenge musina kuriona. Vanhu vari kumudzi uko, kushandiswa zvisina nebasa rese. ZANU yacho hamuchaziva kuti ZANU ichiriyo here, ZANU yakarwira nyika, kana kuti ichiri ZANU yakabva musango here, kana ZAPU yakabva musango. Chenyu munongoti pamberi neZANU chete, richipisa, rinyure, ritonhore, tiripo, ngatibatane, tirambe tiripo. Raitaurira Women's League mai manje Mnangagwa iwo wotopururudza, but izvo ndozviri kudya zvichiguta. Ndakabvunza kuti munosekerera vakadzi venyu vachitamba uchizunzira ana Mnangagwa, but muna mukadzi waMnangagwa asati ambozunzira sabhuku magaro, asati ambozunzira kanzira magaro, asati ambozunzira mukorokoza magaro. Mukadzi waMnangagwa unofanira kuzunzira mahwindi magaro, mahwindi ombopembera, ombofara nemakombi. Unofanira kuzunzira makorokoza magaro, amboonekwawo kuti garo rake rakamira sei. Zvaari kuita vakadzi vevanhu Mnangagwa, kuti zvinofadza here zvaari kuita vakadzi vevanhu? Maminista Mnangagwa zvaari kuita vakadzi vavo, vakadzi vana Ziyambi ngavauya vambozunza murengi muna fourth muya muya, vambozunza mazakwatira imomo. Vanoziva kuti zvinonyadzisa, zvinotsverudza munhu mukuru, but vakadzi vechembere, madhara, vana mai vedu vari kuzunziswa magaro. Hakuna anotsiura, hakuna anobvunza. Kana uda kutodya chinhu chemuZANU, unofanira kusenzeswa. Kana uda kutodya chinhu chiri munyika muya muya, kusenzeswa nevanhu vebato, kana kuitiswa na kushandiswa nevanhu vebato, nekuti ugone kudya chinhu mumusangano weZANU. Ukasabvuma kusenzeswa kana kuitiswa, unofa uri rombe. Vese vakawana zvimisika vari kushandiswa neZANU vaya munguva yemaelection mumagrowth point mese kana muZimbabwe mese, vane zvimisika zvembatya, zvimisika zvematuckshop, vane zvime zvima 12 hectare, 6 hectare zveminda, vari kushandiswa neZANU PF, kunyengerera kushandiswa neZANU, mapuppet eZANU PF vanhu vaya. Kana ukaona munhu ari kuwana munda, ari kushandiswa neZANU. Ukaona munhu ari kuwana state, ari kushandiswa neZANU. Nyika yakasviyangwa, so vanhu vanoshayiwa power, vanongoti ZANU, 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 ZANU. Havana kana simba rekutsiura Mnangagwa zvaari kuita. Munhu anofamba nembavha kuenda kuChina, ende mbavha dzacho, vana veZimbabwe, toda kuti dzisungwe. Tiri kuisiwa masoja kumberi, ende dzinotochengetedzwa nemasoja, but macomrade ari kumamisha uko haasi kuchengetedzwa nemasoja, masabhuku haasi kuchengetedzwa nemasoja, madzimambo haasi kuchengetedzwa nemasoja. Kana zvirema zviri muZimbabwe zvinofanira kuchengetedzwa nemasoja, but Mbavha iyoyo, vana veZimbabwe vanongopera kutambura nehasha nekudzungaira kushupika kuti Tagwirei ngaasungwe. Haambofa akasungwa Tagwirei, ende Zaki aimbofa yakaserefeta Tagwirei hazviiti, ende aimbofa yakaferefeta Chivhayo futi. Vanhu veZaki waya waya ndo matsotsi ekunyepa aya akaiswa naED aya. Avamboferefeta Sabangu waya, vanonyepa waya. Kana vana vana ED kana maChina ese aya avambovaferefeta waya. Zviri kuitwa nedzimwe nyika nana South Africa kuti maChina ari kusungwa kana kuti vedzimwe nyika vanosungwa because mainvesta ematsotsi ari kupinza mari muhomwe dzemaminista, personal pocket. Muhana dzevana Mnangagwa anombomusungira chii? Akadya mari yake. President asina simba, asingateereri vana venyika, varidzi venyika. Unoti ndakavhoterwa, ndakaiswa navanhu. Munhu asingateereri vanhu vacho, haana kuiswa nevanhu. Ndoni ndo akaiswa nevanhu here? Anokuteerera here? Mbavha dzakadai kusungwa vana Tagwirei kana kuZACC yacho kuferefeta. Vanhu veZEC, muri vana panhingi, makapusa, muri vana musatanyoko mhani. Futseki, get away. Unonyepera kusunga varombo nevanhu vasina simba. ZANU PF makazara huori. Mari yakabiwa nenyika yakawandisa zvokuti zvakabiwa nemaministers aya, hamuna kana kuisunga, kana hamuna kana kuvasunga. Mutevera zvemakanzuru, sungai makanzuru, but endai kamunhu kutokwa muparamende, muhurumende dzeZANU PF. Muri matsotsi vanhu veZACC imimi, makagadzwa namunaka. Muri vanhu vaED vese, muri matsotsi evanhu, munonyepa. Hapana utsitsi hwamunogadzisa imi. ED wachacha unofanira kusungwa. Zvimwe zvaari kuita hazvina zvisi pamutemo. Vana naTagwirei vaifanira kusungwa. Even machief justice, vana Malaba vaifanira kusungwa. Vakuru vemapurisa, vakuru vemapurisa hamusvikiko, hamuongorore, ende hamubvumirwi, ende munotya. Kwai ZACC, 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 ZACC chii?